Coronavirus. Weama ndati ndikurume nzeve nokudhiri wako pasati paita mushonga wecoronavirus. Ndidzo dzinzira chete dzinoda kutevedzerwa kuti tisaparadzira coronavirus. Usamirira kuti utange waona saTomasi womubhaibheri mvura yembabhara tizaichauya wanzwa. Nekorona iyi maoko yenyu aya musango bate zvakawanda, makungano nemakereke mombomira mungaparare. Zviri nani hama dzangu imi mombovanda mudzimba. Oye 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 ii tingaparare. Chimbofungawo nezveutachiona hwekorona. Kana waona kana kunzwa zviratidzo izvi: chikosoro kasinganzwisiki, hezvo nokubvunda muviri, kupera simba zvoirikidzana, inoitisawo musoro sezvo ichitenderedza musoro korona, kana manyoka chaiwo unopororodza, iko kufema chaiko. Africa, America, UK, Asia. Kune vamwe vaya vanotaura vachifira senyoka. Mate iwawo matye ava neuturu sehwenyoka. Saka ndichiti vanobata mukombe chimbomirai. Kana wafunga mukombe zvako vachimwira mako mumba. Vanhu regai kungobata-bata zvinhu. Ukangobata-bata zvinhu pane utachiona hwekorona, ukatsukuta maziso, kubata mhino, kubata muromo, chokwadi nekorona wazvigokera moto muziso. Zvemagungano izvi ndapota chimbomirai. Zvekungomhorosana izvi ndapota chimbomirai. Hohode, musazoti maisitiwo dada. Kuchengetedza utano, upenyu hauna dzokororo. Gezai maoko nesipo kana masanitizer nguva nenguva. Zvekushanyirana izvi ndapota chimbomirai. Mota dzine vazhinji ndapota chimbomirai. Zviri nane ndizoona vatete gore rinouya pane kusazovaona zvachose. Coronavirus inouraya COVID-19.